Ini ndauyawo neconfession yangu ndichitsvaga rubatsiro at the same time. Ini ndiri mudzimai ane 26 years. I'm married but dambudziko ranetsa imbereko mumba. Asi chinogona kunge chichikonzeresa dambudziko iri ndiri kuchiziva. Asi kuti ndichidudze, imba yangu ingaparara nhasi chaiye. Inini ndakatanga kuziva vanhurume at the age of 16. Ndichiri mudikisa, ndichitanga kurara nevarume. It was because of the people vandaitamba navo, vaive vahombe kwandiri. Saka pazviito ndaingoitawo zvaienderana nevanhu vandaitamba navo. Ndaziva varume kudaro, ndakatanga kuti ndaiti ndikaita nhumbu ndaibvisa. After ndaita 3 abortions, someone else advised me to take family planning, but ndakaramba because ndainzwa kuti ukamwa family planning uri musikana hauzozvare. Saka ndaingobvisa hangu nhumbu, ndikaona ndajamba period, ndoita remedy, ndobvisa. Because patime yacho ndaiona kuti ndandisati ndakuda zvemwana. Because ndaida zvekuzvifarira ndisina chaindivhiringa. Nhumbu dzandakabvisa dzandonyatsorangarira nevaridzi vadzo i8. Ndanga ndisina nhumbu inosvika 3 months. Ndaimwa zvangu mushonga, nhumbu yobva yabva. Iyi ndiyo confession yangu iyi. Dambudziko rangu ndeiri. Now ndaamumba, ndaane 3 years. Now but mwana aramba. Ndaenda kun'anga kumaprofita, but zvese zvaramba. Apa mumba muri kupisa, hamusi kunakidza nenyaya yekushayikwa kwemwana. Inini ndiri kuzvibvunza kuti saka kusabata kwenhumbu kureva kuti handichazvara here? O Mwari vafunga kundirova havo neshamu inorwadza. Help me vangavawo neidea kuti ndingadiwo kuti zviite. Kutanga ndapupura kudai kuti zvimwe kuda mukaziva chokwadi mungazondipawo help inoenderana nedambudziko rangu.